Right, muri Zimbabwe nyaya yenyoka yamabhunu yasvika pachikamu chinosirisa. Iko zvinezvi nyaya dzapo manje patone rimwe dambudziko ratatoona riri kuda kuti vanhu mukasike kumhanya kunobatsira. Saka gara wakadzikama panapa ndinyatsokuonesa ndinyatsokuexplainera zvese hazvide hasha zvinoda wakakula down. Alright. Kana uri mumoto bhongwesa sibhedu. Ora nyaya iri panapa iri kuitika ndeyekuda so mukadzi wake kune situation iriko yekuti kwaane 2 months iko zvinezvi kusina kubhadharwa rent. I mean chikwereti che-last month handiti. Saka tiri kungoti rent ya overdue. Izvo so mwedzi watopera and tarisai date kuti nhasi ndiani pakutodiwa imwe lenders ari kutinetsa ari kuda mari yake. Chikafu is something chekuti kumba kwake hakuna. This is the situation and kubva pandakamboni kana ndakataura nemalawyers and everyone achitaura nyaya yacho kusvika ndazonyatso tanhirikine kunyatsonotaura ndinoexplainerana nechinzwisisa nyaya yacho ndobva taona kuti ndopa zvaveko zvinezvi poitwa sei ndopazoya nesolution plan yauya nevanhu vakasiyana siyana ana Godwin ana General Stole those guys ndakati okay ngatigadzire nigirina yacho kuti tikwanisa kuti timbobatsira mukadzi wacho first. So parikunzi parudiwa kuunganidzwa only 10,000 rand yokuti paite sei pabatsirwe mukadzi wanyoka yemabhunu. I think General makavanzwa kune vanhu vakakwanisa kunzwisisa General vachitaura vachiexplaina nyaya yacho yese mamiriro azvakaita. Right, so nyaya yahombe yavepo manje ndeyekuda iso challenge yapo ndeyevanhu vari shallow minded. Inini handisi munhu wekuti ndinokwanisa kukunyararirai muchipenga munotopengera kumwe kwete kwandiri. Nyaya iripo ndeyekuti kuna vanhu vari kuuya voti ningirikina kuda so uyu chigananda uyu akazoda so. Listen guys, listen, mirai kuiva shallow minded, teererai nyaya zvakanaka. Kana iwo uri kurambirana nezvinhu zvacho enda kakumba kwake unotarisa kuti yakabhadharwa. Imi maZimbabwe munduudza kuti nekuwanda kwese kwamakaita mamuzive kumba kwanogara mimi mukutaura kuti hapana vanhu vese vari vanofollowa ngirikini this channel vanofollowa nyaya dzisedzi vasingagari kuraini kwake here mimi. Mirai kupusa. Ukaona nyaya yakanhingirina uri papanhingi pacho enda unomubvunza kamukadzi wacho kuti naiwe shamwari rendi yakabhadharwa here wonyatsozvinzwira paground. Handiti uri kuzviona isituation itoripo yakatooma ende mimi mune problem yekuti munhu ari kuda kubatsirwa makutomhanyira kunonhingirina because of pane nyaya 1 yamuri kuda kuda kuvharidzira. Mirai kudairira nyaya dzemusingazive. Vanhu vazhinji vanotanga kuti aiwa because mimi maizodai so maizoti zvakati kuna Saruwaka maizoti imi mafaniza mukutotaura itori zero yamukutotaura iyo. Saruwaka takatomutsura zvatakamutsura akatonzwisisa. Muri kuona hapana pekuti mungati munhu akataura kuti zvoni imari yaye revolution like what he did pepe kuti isusu takutoita zvinhu zverevolution panapa autichinjirei magopost tapakatika. Because that WhatsApp channel everything my donations aiitwa towards nyoka yemabhunu kuti abatsirwe kwete kuti mubudikire vachitaura kuti zvoni mari iyoyo yese yaye revolution hasiri ega akauya pana. But you know one thing I like ndikote zvinhu zvinotaurwa nemunhu ndotaura zvaakataura iye akati zvoni isusu tine vanhu vakawanda vatoda kubatsira. Kune vamwe vanhu vakatotizawo kuZimbabwe varimo muSouth Africa muno vakatiza ZANU-PF. Saka vakatiza ZANU-PF vanoda kupiwawo mari dzekudya vada kupiwawo mari dzechikafu. Zvinhu zvese izvo zvakazvitaura iye ega Saruwaka wacho. Okay fine, watiza ZANU-PF wakuZimbabwe watiza ZANU-PF wakuZimbabwe wamuSouth Africa uda uswera uchibatsirwa nani. Unozati the only help yaunongoshitoda kana wadaro kutsvagirwa basa, especially kana uchiziva kuti uchiri munhu ari able bodied hauna kana pari kurwadza kapota sei. Because even iye nyoka yemabhunu wacho akatotizawo futi ZANU yacho but paaigara kuno aizvigarira nefamily yake anga asingambobatanzirwe mari aienda kubasa. Tikutaura kuti nyaya iripo ngatibatsire munhu aita sei abatwa uyu anziri nasungwa ndo pane dambudziko because ona family yake zvisoka hapana kapokuti yagara inenge isingashandi vagara vanenge isingandi kubasa. You understand? Zvinhu zviri simple. Imimi mutaka aiwa hazvisirizo zvigananda vanhu havazoti iwe shamwari usaive shallow minded. Saka iwe already zvigananda zvacho kana zvichitadza zvichikundai kufunga munofungidzira kuti muchazvibvisa sei. And do you think kuti imimi parunzi zvigananda definition yacho muri kuziva kuti chigananda zvinoreva kuti chigananda munhu wekuti negroup ravo vese zvavari vacho ari 1 chigananda achitombotema fundraising. That's what you should know. Zvigananda they don't do my fundraising. Chigananda chinongotora mari chotobhadhara chiri 1 chinonobhadhara rendi kana egore rese kumba kwacho ikoko kana mamuchida kunyatsozviziva nezvezvigananda hazvibatanidze mari. Zvigananda hazvina nhamo yemari. Kutonzi zvigananda varitonzi mari iyoyo makaiwana kupi muri kuwana mazimari iyoyo ekutambisa kudaro. That's the definition. But mimi muri busy ngoti chakati chigananda because you are shallow minded, you don't even understand the dynamics of politics. Kudzunga here kana kuti kupenga kupusa makanyatsokwana here vamwe vanhu imimi papa. Nei, because ndo nyaya yatingotaura nyaya yanga ingori very simple.
kuti paronzi munhu ari kuda kubatanzirwa mari yakadai so honai vakomana chionawo kumba kwemunhu mari since pari kubatanzirwa mari muzita rake malawyers acho pakangobhatirwa only 12,000 imwe mari iri kupi taurai nevanhu ichiita accountability vanhu vazive kuti mari yabviswa mari yakati ina handizvikwanise zvaaccountability nda kuti ngoita zverevolution that's it kasaka muda kumumanikidza kuti aramba achidzoka achitaura kuti akataura kuti iye haazvikwanise zvenhingiriki nanditi pobvaitwa imwe plani saka imi mukutaurire kuti aiwa saka hachatobatsirwe nekuti uyu saro akakati hachadi kuti parezwe mari akati iye ndiye abuda mazviri zvekubatanzwa kwemari yanyoka yemabhunu asi paakubatanzwa mari yerevolution yake hameno revolution yacho because inini ndo pandandiri kuningira pandandiri kuti against pese panyaya pandandiri kunetsa naye ndichitsura naye ndikati kana zviro zvakadaro muchitaura kuti zvona komana imimi mari iri kudiwa kuti iitwe imari yevanhu vakatiza kuZimbabwe vakatiza muzano dai makagadzira group kamakati tiri kugadzira account yevanhu vakatiza munhu angagwa vabatanidzire mari toona kuti ndiana naye bvisa ende munomubvunza izvozvo kuti for the past 5 days imari yaakapuwa kubva pakangotanga zvinhu izvozvo nothing hapana kana sendi rakanhingirikino but mimi you are busy haiwa because ichinchi chakati nevamwe varume vakuru nevakadzi vakuru chechikuona busy kutukirira ayo unoswera uchinditukirira nyaya idzodzo unotoshaya zvekutoita kupengerekere kudiko because hauna chauri kuziva mangwana ndiwo chabatwa handiti uri kushandisa foni iwe usingagone usingazive kuti chaitwa sei uchakwira bhazi ngomusi kuenda kuZimbabwe usungwa nezano ichakusungira kukomenda ikoko hamuzvizive kana udzungarwa itaibudzenga hwenyu iwowo tinenge tichikuonai muri shalo zvinotobohwa ende vamwe venyu paunozati udzungarwa hwenyu hauna kana sendi chaungori nacho kutaura mashoko yowe iwe takaona kuti iwo musove vachakusungira kukomenda zvisina basa vacho venhingiriri vavo takaona kuti iwo pachaunganidzwa mari yako wobva wanzi mukadzi wako iwo ari kuwana mari takaona kuti uchafila sei uriko bozi pamwe pacho tiri kutokuonai kuti kunyaya yekusafunga ende pakada kusorovhwa nyaya motanga kuti chakati aiwa uchigananda uyabva kwakati nonsense mani ZANU-PF ine zvinhu zvakawanda zvetofokasa nazvo vari kufokasa nekutora mari nekuba matenda nekuba mari nekunhingirira munofunga kuti vanoswera vachifokasa nezvinyaya zvisina nebasa rese iwa shalo ndosaka muchiswera muchiitiswa zvinhu zvisina nebasa rese makatodzungaira zvinobohwa izvezvi so muriko dzozvo hauna kana sendi 15 years uri kushanda kana panhingirikini ipapo uri kushanda ipapo basa zvichimonya because hauri kushandisa pfungwa wangofana nemunhu wekuti anda kana 20 years achikanya dhaka zviri kutomuremera ari kutadza kana ngodzidzira kuvaka kuti azvikwiridzire aende panext level rebasa that's the same thing nevanhu imimi vari shallow because unongori shallow minded unotokundwakana navo vafana kuti vangosvika 2 minutes mumagreater pastures mudiaspora vatodzidzira mabasa ari nani vakutopfuurira kuenda mberi izvozvi izvi zviri kuramba zviri pazvimanikiri ndivo vanhu vari kutipa maproblems ivava ende mopedzera makuti hey unoti why uchitaura zviri sensitive kudaro zvinopedzera zvakubohwa because sometimes unombotaiwa munhu achanzwisisawo nyaya utoona kuti munhu ari kuita gore rese achingotaura zvisina nebasa rese nyaya ingori simple ngatidai so mhuri yeZimbabwe pobatanidzwa nhingirikini yacho pobatsirwa munhu obuda oita move forward nelife yake zvapera isusu hatibvume kuti munhu anonzi abuda achitaura kuti haasi kuda zveZANU-PF obva anzi adzvanyirirwa tomusiya akadaro ndo pari kunzi tomubatsira ndo pari kunzi ndichitorai link iro like rendaiuisa naro remunhingirikini randaiisero kuti muite well wishers unotoona mwana anoteera kulingi ikoko tanga unotaura zvinani manje kune maadmin unobudiswa ka1 hapana kuri ngode vanhu vanobvisa mari kana usina mari siyana nazvo iro lingi ririmo vanhu vanobatsira nyoka yemabhunu acho lingi iro mari yosvika ikoko kunoitwa nhingirikini dzacho accountability yese unotobvunza kuti mari yangu yashanda chii wobva waudzwa woratidzwa zvese proof of payment uchikanda everything worodzwa kuti mari yerent iyo yasvika yabhadhara mukadzi wanyoka yemabhunu acho oconfirma ikoko lingi iro kwete zvevamwe vari kuzoti tipe nhamba dzemukadzi wacho direct ayo kana nhamba dzemukadzi direct hazvitoti mupuhwe kana iye vabereki muri kuda kuita seko muda unomukorovherere makutoda kuti unogara nhaka here murume wakari mupenyu mbombera izvozvo ndakuonai varume vakawanda vari kuzviita zvaunzai nhamba dzemukadzi wacho komana hazvishandiro zvinodaro kana uri serious about kubatsira family tora link iro woenda unotaura nenhingirikini nevanhu unevanhu uchataura navo ipapapa ana general una nani pane leadership yakatoiswa ipapo yakarongeka kwete zvekuswera muchinda unoswera unoudzwa kuti zvenhingirikini izvo kuti swera mungoti munhu akangoya akatari obatanidza mari pari kuda kubatanidzwa kuti munhu abatsirwe iye chigananda vanhu vari shalo munoti boss osati ini sometimes ka ndotomboti umwe munhu ka achadzidza tikuvadzidzisa politics zvikufamba sei zvikubva pazvienda but opedzera unoti akomana endai nokudzungairwa hwenyu endai ZANU-PF inotadza nekuramba ichitonga muchifunga mafungiro akadhakwa kudaro so inoramba ichingotonga bhozi hamuna pfungwa dzinoshanda politics acho hamusi kuunderstanda vatoramba vachikushandisirai pfungwa confusion isina kana direction muramba muchingoipuwa because vanotoona kuti murizine inini nditori muchiki handitoteerere zvamukutoita izvozvo naye komana
ningirikini chigananda chinoona kutosvika kunyatsokuziva ino chigananda tarisa chiya chiri kupa vanhu mota mapiri akuta vanhu mota paHarare aya nachivhayo uya ndo unonzi ugananda unofunga chivhayo angati uyatite maningirikiniwa angati uyatite konde iye achikusha mota mari anotenga akwakaka inotenga stand muSouth Africa in case you didn't know munhu anototenga imba mari iyayo itranslate weka ma9,000 US zvimaakwa zvezve weka kumarands mari iyoyo unoti inoita mari wobva wataura kuti panhu vari kubatsirawo zvawo nyoka yemabhunuku wobva wataura zvekuti chigananda chiri 1 chinopedza sport chega kuti aiwa chakati chigananda hatichadi ndaneta manhu vanhu vasingafunge chati kudzinga ndivamwe vanhu vandakatombotika vanenge 20 vauzanga kutanga kutaura neni zveso manje vanhu kulendi ndikirigina vakomana ane mazinumbers ane zifollowing rakakura kubva ndichatanga mana kuti chitanga kutaura politics iwo ndakuku unfollow ndakukuda ndakabva ndaita vakubloka ndina kutombovapa nguva varegedza kundiona kuti ndakuona kuti ndotadza kuenda ndotadza kuita zvandiri kuita because of ndabvisa imimi mune pfungwa dziri shalo izvo zvakutanga kuya handisei ndisingachaona mavhidhiyo ako chichakaitika chichakadi because you are shallow minded uri murume mukuru anofunga zveudhanda head kana vana vako pfungwa umwe munomubvunza pfungwa dzauri kushandisa papublic uchitaura zvimadhokonyonyowa ndidzo here pfungwa dzauri kushandisa uchirera vana vako hazvinobohwa mani I'm sick and tired nezvinhu zvisina basa rese chakadai chigananda iwe takatopedza takatotsura kudhara usari waka takatomutsura akanzwisisa hakuna munhu anonzi atsurwe makajaidzwa indotoudza chero ano mukufunga kuti this is wrong comrade apa mabhaiza pakadai pawagona ingati ugari chingotaurawo maimbo muzere sari waka chidai tisina kuuya tikatanga kumuindosa chero sari waka kusvika mamujaira nhasi makuda kuti uziva kuti aiwa because of iwe tisu vanhu vacho vemedia isusu zvanhu zvemutv ndisu tototaura kuti nhingi kana wabhaiza zano togara tichiudzwa kuti apa munanga gwabhaiza pakadai apa adai vakambouya here vachitibvunza zvisina nebasa rese vanongoti vatigadzirisa ikoko iwe imimi ndimatone dambudziko vanhu imimi mudiwa zvita vanhu venzi tiriuda revolution what change what ameno zvamunenge muchingotaura unofunga kuti revolution yacho kana nigini inoitwa ikafamba nevanhu vakaomera kunge iwewe unofunga kuti chii chinoitwa chikafamba nekuomera kwakaita ikoko kunotanga kutotinetsa revolution munopenga imi zvafana nezvozvo chinhu chatiri kunetsana chatikuza tichirwa neZANU-PF inyaya dzeaccountability totobvunza kuti kotenda riri kunzi rasvika 88 million sei tipe iwo ka breakdown yacho chingoitai breakdown havadi vanotati hatidi that's the same thing chatakatsura sari wakati kati handimuri kuti munangagotora tabve hando zvatikuwirirana here saka wai muri kuramba muchikontinya kudai so imimi zvito zvozvo zvatoda kubvisira munangagwa wacho that's where the problem was imimi kungobudikira makutota kuti aiwa iwe wazodai mukwane vamwe inini ndintori muchiki nendechitoda kana ndatonyarara pabe ndatongozvidzora kungoza munhu mukuru ba ndechitoda kudhara ikoko kudhara moziva kuti kudhara udzana izvozvo kuti chikulendi chacha kudhara chero yesari wakachandoziva kuti kudhara anyway sari waka mufeso wekuti tichitomwa naye kana musingazvizive nyaya kuti hatizotaurira nyaya dzedu dzekubhawa hatisobudisi tichava kuti kubhawa tikumwe feso wangu right kunaona kuti muSouth Africa wada kuregistrwa company ubavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit pane mufeso anonzi Owen ane number dzendaisa pascreen apa bate anokuitira usaswera uchivhairirwa nyaya dzemabank account izvo zongadaiwa kutotumira mari wega kuna nyoka yemabhunu direct kana une bank account yacho nendirikiniyo azviona company registration wakutokanawo matenda usaramba uri shalo mari bata Owen apa